Offside. And I'm going to put it, I'm calm and do it, you know, offside. I do scarf here. It's more weeks, it's art. Come on, I don't know the fridge. Go Gumburo, your man at the Jumkanga. They found a tango is free Gumburo. They are out to Tango, Gumbura, Murukanga. I don't know the fridge. That's we find him face. My video vintage now. I don't dislike vocation. Babato magadzira t-shirts fridge chandishewe masitona vantu mari yako anoshanda kusanga vati gumbura mwana akapinda rei matomukangano wagumbura makutarisa izvanezero ari pawaiting list ini kutakana free gumbura ndiyandiri kutanga kumaira kana vazombudisa kuti ndakazovabvunza vakomana kugadzira matishi azomati mahara ndotenga t-shirt yakada kuwakabuda mangwana achati pachikoro chipfeka yanzi fridge ndimi kenda kasvakasangana na fridge anoliburisa mapa imbano roti ravendiri mwene zvimwe zvinhu sometimes ngatifunge DJ Tahwaz but mukomajoti indopfeka yanzi fridge ko akabuda zvine guaranteed here kuti arikugara kumazuva mana tichete inonakidza ari mujere animaso chichaitwa chikorobha kandiorikwa chisnepa chidaiso kudai iuchamotora video mburakapinda ujere kutara pasina munhu wokumikisa naye asina kuita sei anoblish saka unopedzera watamba wega zvondozoona kuti arikuona ari kutaura pafeyaka wafanira ari kutoya achitogadzira mamwe macouches everyday day by day ende haisi basa redu kuti tijaje vanhu waize kungotarisa kuti munhu zvinhu zvaaita zvazomupa chii abudirira here pazviri pari munhu akabudirira ka vanhu hobho munotositanga kuita sei aiwa wataura but zvinoda kuti ubudise zvine art une talent uri kuona mukoma ndiananga kuudza kuti une talent kudarika iwo unondozvimpa wega zvinofanira mukoma imba makatanga makatoti ndatosvika pamakatoti tokaenda nenyika pamusati matoenda nenyika but makangoti ndatenda nenyika ende vanhu vanatobhilivha maenda nenyika you understand kuti yanga iri nyaya yekuti munhu confidence animoza mukoma atoki zvangofanira imi makapinda pastage makangoti nhasi handijambise vanhu zvotodhaka munozere mukoma inyaya yekuti faith ndo yamunene even muchipinda mustudio chabereka urikada kuona kanike advice yomenas saka iwo wasiya rene uyabudisa zvinyanzi kana uchitaura zvakutaura aiwa sorry mukoma sorry mukoma iwe chamari nekamera yako kamera yakanaka unza mukoma kamera iribo kamera irikubudisa zvauri but iwo iya kuti woda kuchinja kana wakuroti waize vanonona kurasa kokuti ndaizoona hora ndichiona chii mamuzi yapupka nenonotaura kapa yaningi aukalaini intonotaurawo painterview mamuzi yapupka nenonoita sei intonotaurawo but iwo nongochijaja maweks ako chiti ndamuzi achitaura zvakada chidai asi mai vake vanototi mwana wangu ari kuita zvinhu zvakadii zvakatopinga zvakanaka saka ndopaunoona kuti judgment kungoisira kuna mwari waize aipamuritoraziya zvaakauya kuzoita munhu ngaangorarama achiita chi kana iwe uchingonzwa mwoyo wako kuti zvakanaka zvandiri kuita izvi ende ndo zvandoda kurepresenta zvakangonaka kumatoti pane nyaya inondafita unoza ndakandendiri kwa video kwashashi unoza ndakatorwa nemusikana anga akachena uso akanyaso unoza kuti inonzi skiro anzi nevanhu akashama but inini mazondibatsira yaoffside yandakutaura offside ndirofe nehanda ndakasikana imi vaibudisa mikaka pashi chimbondiudze toda kuprotecta mabhebhi umeni impa munozviona semukoma ndingoona kuti leave all judgment unto God chimbomirai kutongerana because munhu nemunhu ane zvaanenge achitara ndikunyepera leave all judgment unto God minute yakwana but ndiri kuside kwaHV kushama kwakaita ndiri kufarira
Autinaro. Vai chama. Ori vile ventinaro. Chamai. Chamai. Vile ventinaro tinaro. Awakutodzari kuti shamai. Chamai. Aiwa urikuona kuti tete chingoti chii murasta. Kuti live your life. Aiwa. Macultures akatochinjwa kudhara kubva kudhara because nguva yaAdam and Eve. Waiziya kunosvikana nhasi pachinjwa macultures mangani. Saka even iwewe you can create your own culture. Waiziya asi ndongoona kunge vanhu isusu ngaringotarisa iwe uchingozitarisa pachako kuti uri kuita kuda kwaMwari uregedza kunyanya kujaja vanhu because zvinonetsa varume. Apa sikona nione rangu manje vari different kona fashion ka kantauta nye fashion yakabva uko kwatiri wanambena kwaro wachi kwangonzi before izvozvo munhu aisatopfeka anything vanhu pavakatadza ndipo kwakazoziva kuti takufanira kufara apa neapa. Sakaona manje kuziya kwatakaita ndokutokuita zvinhu zvese because zvinofanira kuti zvisinganyatsike zvakunyatsika. Imbwa inongofamba nemukaka wayo uri panze ndatina offense tinowana tina chii because zvakango havana kuti kamuchero vanhu mbuka idzo dzingori right dzakati mombe ndopaenzi ungabvunze here kuti ng'ombe ionere kana kuti hadziye vakafuratira iona ka handi yakakufuratira here tarira uone saka kuti kona maculture anofamba mafashion cultures achanaramba achichinja but tingodzokera zvinhu zvakatoitwa kudhara zvese ukatonyara iwo wakapfeka zvakapfeka then zvinofanira kunge zviriko izvezvi ukatoenda kubhinga vakadzi chava vatopfeke matopu itori culture ndozvazvienda hazvinyadzisi izvezvi enda kubhinga iwo. Saka ndoona kunge nyaya yekujajana nekuti design yehembe ka inenge yatoitwawo neumwe mwana wemumwe munhu achitonda design yehembe yangu da kuti ifarirwe. Saka iwo kanoshoro atirake nekudidi ndizvozvo ndopa patoti offside vanhu ngavangosimbisana like ini cheche ndinopenga but vamwe vanondondikwidza ndege vanenge dewatondiisa paposition yayo ngatingosapotanai nekusviba kwangu vakatondiaccept offside ikono makatonda accept makaziva kuti uyu mukomana anofamba nepeter ene peter ndinoziva kuti runzi vakadzi vafamba ena ndovari kuti tine vanatural manje atoridza offside yakaoma aiva chimirira chamwari kuti